Mazuva vatendi vose veZimbabwe vese vari mukati menyika ino, ndinokukwazisai ndichikumhoresai vakuru nevadiki. Muri kutaura namadzibaba Reji. Ndinonamata Mwari ndiri musangano rinonzi Johani Masowe Chishanu dare renyedzi nomwe, tichitungamirirwa naMutumwa Micho Donati pachiweshe pamanyana apa. Tinobatsira vese vanotambura vasina mbereko, vese vakabirwa mbavha, tinogadzira mbavha, tinotumira nyuchi kune vakabirwa mbereko, tinogadzira vese vane minyama vanoshayiwa mabasa, tinoita kuti mabasa iwayo mawane, tinoita go back to sender. Tsvimbo iyi yamuri kuona ndo inoita go back to sender, inodzosera kune vari kunetswa nezvikwambo, tinodzosera vari kunetswa nezvidhoma, tinodzosera, uye zvekare zvikwambo tinobata, zvese tinoita. Nyoka zvese zvakasiyana siyana tinouraya, zvese zvinokunetsai. Saka tikuti mese huyai mubatsiro matambudziko aya. Vanoshandisirwa mubobobo vese tinogadzira kuti mubobobo vese kushandisai. Vese vane matambudziko anongovanetsa, vese vanoda zvekorokoza, vanoda zvekudhiraivha, huyai mese mubatsiro. Vamwe vanototya kutonodhiraivha kakutoenda kunze kwenyika, kutoenda kumabasa ari kure, vanototya vachira kuti madzimai avo anozoita zvisizvo. Huyai tikugadzirei rukwa. Zvese tinogadzira, tinoisa rukawo kune madzimai enyu iwayo. Saka zvese tinoita. Vari kunana UK, America, South Africa, Botswana, Zambia, Namibia, nyika dzese dzakatikomberedza. Ndibatei parunhare panhamba idzodzo dzandakupai. Aiwa, zvinhu zvenyu zvinofamba zvakanaka. Ndinokubatsirai matambudziko enyu ose amuinawo. Saka ndatuma munyika yeZimbabwe kuti ndikubatsirei. 26 June tine mutambo paChireya Mission apa. Tine mutambo mukuru uripo, rutanga musi wa26 uchipera musi wa29. Mutambo iwoyo huyai mese muzvionere, musaita zvekuudzwa nevanhu. Mutambo iwoyo uchangove nevanhu vakawandisa, vanhu vakasiyana siyana, matambudziko achipera. Huyai vese vakaremara, huyai mubatsirwe munyika yekwaChireya. Mutambo iwoyo vese vachauya vacharopafadzwa. Makorokoza ese huyai, muchaita goridhe rakawandisa. Saka mutambo uyu vese vanoda kundibata pamutambo uyu. Nhamba dzangu iyi dzinoti 0779 038495 kana kuti 071 083 1152. Munondibata panhamba idzi. Mukatarisa paFacebook munodziona nhamba idzodzi, mukatarisa papi zvapo munodziwana nhamba idzi. Saka mese huyai, vada kundibata ndibatei ipapo. Saka ndinokutendai vana veZimbabwe.